10 million. Ana kana katifarira wezakona mpana 10 million. Penze pane ndiri pesi. Unhu wake wese ndikati Harare yese ndinokumuzwa aitaurwa kwese kwandinenda kana ndikaenda kucheka kuti ndichifamba kuita nebasa kutsvaka ndinokumuzwa chimwezimati mufana mumurefu sumwewe akangongwarangwara zvimwe zvezhe zaibwisa akawanda saka 10 million titaurirei mazuva ano mukusvamisa mazuva ano tinge tichingokiya tichingofamba nekutsvaka zvikoma kukaita outskirts but ukiya vanhu handimboita zvefarming here tsvakawo zvinoita kuti tiwane mari farming waniko farming perishables ndounobuda unotsvaka maperishables uyo wosikoponga zikagone kuziva maperishables anowanika kupi uchiwaitisawo mari yaunoona kuti unosapota mhuri yako nekuguta zvisina kukumbira munhu aiwa zvizoita rudo hwano rwekuti vona panhu atitengerwawo saka taakutomwa ndinofanira so Zimbabwe ndatika hwana minox ungopinzwa mubhureni dzinofarawo chibuku ipozibiya akawanda 10 million munoiona senyaya yekuti munhu atenga fodya patuckshop osungwa kana achinzi hanzi unofanira kutenga paketi iyo yakandiremera nekuti inomakisa ndipeni recommendation yakandiomera yakakomera ndinobva ndanzi iye ndiye anaitaura zvakadaro ini isina ruzivo ndakona ndizive kuti zvirikufamba ndazimboziziya we but imi makasungwa munofara inini ndinovatsanangura kuti hapana zvindandiziva kuti zvinotengeswa zvakati semunhu anga achingoputa kare ayo ari kutengesa wacho nemi watenga munosungwa mese because hanzi mudzanga uchabvunza kutenga kandinotaura kuti ina asingazizive saka niyatsonditsanangura ndifamba sei hanzi zvirwere zvawanda munobata typhoid nyaya yamuri kutaura ina ndakuda kuti ndipindiro indega dzemaona ndibaitiso zvenani singazivi fodya iri kunzi musasiyirani nekuti iri kunzi 1 munogona kupanana zvirwere right 2 mudzanga iri kunzi hairege kutengeswa nekuti iye yakagadzirwa ndobva yanamirwa mukati sealed saka kuitwa kwaike tukasiiwa kwekwe haigone kuti inoda kuti ichibviswa mupeki muneva mune zvinhu zvakakodzera zvakaiswa nekambani yatarisa nemadhokta kuti chinokodzera kuputwa nemunhu saka namudzanga iye inopiswa nezuva yakatsva isiri mupeki zvinova zvekuti mishonga yakaiswa mufodya inopa vanhu health nekufumoka kune pleasure inenge yavhepa saka inenge yapoisa kana kupatopakilosis but iyo ari kutaura kuti pama-TB ndiwo ma-TB anditaura inogona kupa because wakapa mumwe munhu pamuromo chaipo from mataya munhu akakusiyira mataya unogona kuamedzawo futi iro zuva riye rikairwa zvakare futi isiri mupeki mayo hazviite zvakafanana nekuti unotora kapeti wogadzika kwembarwa nenhuzi wozotora tiye wakutanga kumaosa kuidzisa already zvinhu zvakaipa zvaiswa imomo zvakaita fanike wakuma zvakatonhara zvekuratidza kuti uri kuisa zvii zvinenge zvakaipa zvakaipa nhunzi dzinopa zvirwere zvakaipa dzinomara pese pese dzinomara pese pese pai mutoereti pamarara pamabhi mukutaura kuti paduzvika kana padoti manje musati pese pese saka haizoda kuti anodya ndo zvakafanira neuchapwa inenge yarohwa nezuva ende ikanga yavhurwa nepindwa nemhepo hauchakwanisa kuti chiunyepa ichokwadi unoenzwa kana zvinokuita kana kukosora unokosora kana kukosora unokosora ukaitora izoi zviri mupeki zvezvekutora kudai ukaputa kudai unochitokosora ko kunwa vanhu muskad 1 zviri right skad 1 haina kunaka kuti mumwe muchimimidzana
15 ichi muchisikati Chipiko chisikati tichione chikati kapu munhu imwe chete wobheura wotora imwe kapu wesera mobheura wotora imwe kusikasikati yapera munhu achibheura kapu yakasikasire munhu nekuti pakumwa sikati iyoyi hatiti muri kuonawo ndiri kumwa kudaiso rurimi rwangu ruri kunopinda musikati fanika swimming pool semunhu achabhura muswimming pool so rurimi hati muri kuonawo ya mukurinwa rurimi rwangu rwatonyunyura mukati fanika munhu achabhura muswimming pool saka mwaka mwepa pari kumwa matango atasiya yeso saka mutemo usikati ida kudirwa mukapu bheura kapu kana wabheura usandisire wodira imwe kapu iwo bheura kusvika yapera point haina kuipa I had about 40 cups ndasara ne1 within a month the same people vari kupa kapu dzacho yes kitchen indi yakazara makapu mukadzi achanototenda tomaita basa ekuba uyu 10 million unoona uyu mfana kana achibva umba kwavo iye mfana anopfuura nepamba penyu inozona sei iyeyo anogara muna 30 anoita sei anokrosa neapapo kana achipfuura zvekuzvipleura hazvina kuitwa but makatika zvinogona kudhidhitsa imba kaini chakaipa ndechekuti kana mutemo unotaura kuti area of square meter ye 50 meters that's area of responsibility inofanira kunge ine unhu hwayo sedzimba dzinenge dzigarwa naabereki nemhuri dzevanhu hatizodawo madisturbances nekuti vamwe vanenge vakasunungukira pamwe panotsvaka kuita mhosa dzinozoita kuti zokanganisa magariro evanhu imi manga muri makasununguka muchinzwanana maakutanga kunetsana nenzira yekuti maarea of responsibilities anenge achitwa leki zvinova zvisina unhu vadiwa unhu area of responsibilities zvinenge zvirei 50 square meter yepamba paunogara 50 square meter yepamba paunogara area of your residence is 50 square meter saka chikomana kana uchipfuura 50 square meters area of your residence wazvinzwa unofambira kurodhi datsai pakaiswa rodhi vari kurova saka anenge azobatwawo zvakare mukati mearea of that square meter edzinge dauziva kuti atumwa nani nekuti rodhi dzakagadzirwa dzinakatsekera dzekufamba hadzina kumiswa miswa kana matombo dzinofambika zvakanaka swatara saka mumatara umu arimo mukati medzimba dzevanhu panoiswa washeni pawaya woonekwa zvinhu zvananurwa nekuti mazuva ano mari iri kunetsa unotorerwa mapuma evana kana manapukeni manyowani obva anotengeswa munhu utenga sikati iye munhu anokotaimira kuti vanhu varungongonyanyira kana yembikwako unotengesa otengesa kana 3 dollars mumwe saka tinenge tichiitirawo security yekuti usakwanisa kubirwawo zvinhu zvakanikwa panze ozi hakuna gadha anogadha inhu zvakawatsva zviri panze vanhu vachipfuura nemiyadhi imomo chazoshaya nhumbi zedu mukati imomo tinongokusungisa kuti ndowababatika ipapo nekuti ndoonekwa uri muyadhi imomo uchipfuura sina style saka iyo nyaya iyo inyaya yekuti tinenge tichisimbisa vanopfuura kuti chenjera kuti pakashakwa chinhu inogona kusungirwa mahara wazvinzwa here kachikoma aiwa hati kutamba hedu aiwa nekuti oredi totori nemanapukeni akashakwa 7 manowa nematauri maivava yakaba yacho matauri hatitorwe 10 million asi wakachengetera 10 million ndikasvika uri mufana wangu chaiye iwewe unoziva right uri kubva kunoku iwewe nda kuti unyanzonditsanangurira undoona zvangu ndiri pamba pako pai ndakagara pabhenji sozete ndakadaiwo uchisvika hana yakwenorwa kuti komudhara akandigarira panapa kwakanaka here iwe ndatipindura kuti kwete kana hongu handidi munhu anokakama wakagara pa10 pako muyadhimo makabheji kamba ndongogara pakabheji muyadhi mako kuda iwe uri kubva kwaunobva uri mufana wangu chaiye chaiye munin'ina wangu wondoona ndakagara pakabheji ndiri ndega zvangu ndakati zii uchitanga kupinda pagedhi apo hautange kuti kwakanaka here asi pane zvaitika here handidi kukakama ndati hongu kana kwete hautange kukacha madzika here ndoda hongu kana kwete
Ah, ukati aiwa. Unakacha madzika ere? Kuti aiwa. Kumjara uyu. Aiwa. Unakacha madzika? Unoita sei? Ndosvika kwandokugirita. Kana wapedza, ndoramba ndakagara. Ine ndakagara. Kana wapedza. Unoone zviri kukunetsa. Usati zvinondinetsa iwewe ndio muridzi wapo iwe. Handitaura ini. Iwewe ndio muridzi wepo. Ndoramba ndakagara zvangu. Havana zvavataura. Handina zvandambotaura wandikwazisa. Ndakagara unoita sei? Kunikaita seko ndokuva yakandotaura Muchii. kuti waswera seko temire. Aiwa ndaswera hangu ndoswera pano basa ngari Sotaura kanyaya. nyaya tataura nyaya. Taura ikani. Ndozvumuka zvangu ndakuti ndakuenda. Iwe unofunga sei? Usaseke usapfa. Wasumuka wandisiya Ndakuenda. ndiona kuti pamumuti yako inenge isiri Muti yangu. Saka ibenzi rinenge richiuya kuzogara pambako. Ndo mapenzi andiri kuramba iwayo. Saka ibenzi. Ndo mapenzi andiri kuramba pamupangiro. hausitawaona. Mapenzi aita 10 million ichiripo here. 10 million hakusina kuti Zimbabwe dhora chaiye. Aiwa 10 million iripo Sina. yusa ungatadze kusvika yusa here neperishable goods dzauri kurova idzi. Hausi kusvika 10 million. Ndatinini. Vanhu vakawanda hapana asichazive pano. Semaexample yakawanda. Madhiya aiwo pa. Mabhazi aimhanya akadhorera zvitori. Kashoti kai mukazake chechi kaya. Akaine makomba ari pa. Achiri peri. Asizipo. Vana piri vaizadza makomba. Achiri peri. Kwewe tsuro. Ne 10 million yako. Unoti 10 million wana kupuzisa kana vhiri remotikari rinofamba iwe. Uri tsuro. Angane motikari 7 hapasina. Hanzi 10 million irikuenda Ndationa wangu ndizive kuti mari inowanika. Ndaenda watondipa koti panapo. But nekuziva kuti mari aiwanika watadza kundipa koti. Chikudzwa ndipe koti kana mari ichiwanika. So zvaitwa na zari pasikati. Dauziva kuti munzi 10 million. Yanga iripo zveshuwa here 10 million. Yakanga iripo. yakatodarika 10 million. Yaizwa ma 50 kg chaiwo. Yenyu. Masaka. Because vanhu hanzi ruma iripo ndimakatanga kubata 10 million Aiwa muZimbabwe. yakanga iripo. Ndimakatanga kuibata muZimbabwe. Masaka ma 50 kg chaine mabhegi ndifamba ndakabereka mabhegi. $1 million. Sati kwane izve kubhena kaizvo. Sati zvako izvo. Sati kwane Aidza yusa. neparafini. Sati kwane yusa. Akarowo parafini. Sati kwane yusa. Yaibva kupi yakabva kumariva. Mari ini ndakandiri smagula. Yeah. Zimbabwe yese yakaisa chinhu. Ndayo ndiri smagula. Right. Malocation yese. Kwete muno mulocation nokuzimu yanenge isina chinhu. BP isina chinhu. Caltex isina chinhu. Ana Exo isina chinhu. Nokuzimu isina supply. Ndaibuda kuenda kuMozambique ndichismagula. Msmaglichi. Fuel. Fuel. Petrol, paraffin, diesel zvese. Yes man. Yaismagula. Ndotosikotengesa ndichitopa vanhu manhamba vachivata pamba. Vachibva kuna ana Hwedza. Kuchivhu, kuDarwin. KwaMutare, Gokwe. Vachiuya kuzorara pamba apa mumango apa vachitopiwa manhamba. Nhamba ini ndaigona kuti ndiriko kundotaura kuti nhamba vanhu vari panapa waya nhasi tiri kugumira pa150 vanhu. Yeah. Kokozoita veodha yemadhiramu. Madhiramu epetrol, paraffin, zvese zvese. Ndaiti oda mangani 4 33 ndoziva kuti vada kuyererwa ava. Vemuscup ndo vandaigona kuti nhamba yenyu yako ndopa ticket number. Vamwe vaitorarira pano vachitobika sadza pamba pangu vachidya chikafu nemagumbezi vachivata. Ndiri chef mambo. Smuggling. But hamuna mubatwa zvinhu. Ndakabatwa. Makaenda kuridze kana ujeni. Aiwa. Ndakabatwa nemadhamu 11. 11 madhamu 200 liters. Hey. That was 4 petrol. 7 paraffin. What year gore ripiro? That was 2002. Oh. Asi manzi maimbotengesa kana kawedzera kamudhara. Ndakamutora Wedzera ndikamupinza mubasa. Kana nanhasi kusatenda. Uyu anofanira kuti pandosvika pano anodipa koti yemhara uyu. Uya kuno mira apa. Ndakutaura chokwadi. Uyu
arifana ndikasvika pano everyday achinipa kote mharo fana ndakamutora ndikamupinza mubasa ndikamufundisa basa inini akamakwa achivengwa nevanhu vaitengesa pataitengesa ipapapa kunzi hatidi kumuona pakona ari painzo mundevere pagoti mhufa aivepo futuru vachimurambidza ndikati uyu haarambidzwe ndikamutora kuti hapana akatengesa uyu achitiswaze kurambidzwa basa ndikati tengesa kumaparafini ndichienda naye ndikamufundisa basa mufana aita mari yake ndobva avhura takishop ndina kamusumudza uyu asi kutoti inini pachangu handakukondesa kufunga takishop asi ndakasumudza uyu but iye haatende mufana iyi anofanira kuti akandiona everyday tondipa koti uyu ndina kamusumudza akambokupai ndakamudzidzisa brain yekuti zvine mari ndezvizvi anofanira kuti paanondoona pesa indipa koti kana undoona achindirespekta zvekuti saka kushaya kundirespekta kwake so inyaya yekuti sepwere dzinoita fanaka dzinoputa nhingirikini inoti chibhorongwe inokanganwa munhu akamusumudza so bhorongwe yacho manje inoida kuti kana airowa soko pama ari kuizangasa nemapirisi emapenzi muna achiya pama ari kuisa bhorongwe samaragado achikanganwa ndini akamusumudza kuti nhasi abva hanzi wezera atyisa akabva mandiri inini 10 minga akabva muneni handirei kuti mari nakamba mari akatanga nemari smallest money yekuti shomanini ndichimupa advice ita so mufana haakushuta uyu pakona ndobva vakuda kumudzinga tikati hakuna kwaanoenda zvikadzikana newebva ndikati mofina handisi mukati meyadhi yako ndiri kunze haudzinge mufana handisi mukati meyadhi yako ende wakatoona nichita parafini pano uchiya zvandakuita iwewe wanga wasikaita parafini wauda kuita zveparafini futi panapa iwo uri muyadhi mako ndiri kunze rodi ndiyakatsekera ende haurambidze mufana iwo raiti zvamukuti usaisoko chiwa sepasaiti pangwa right naamerica nyaya iyo ndeyechokwadi vakarongeka bhomba rarakaipa hananzi naamerica iwo chena unogarira kusasu ndopandakabva ndaenda pahitler pamuhabros kanagarira ipamo saka unofunga kuti vanhu vanangazivi pamuhabros iri pahitler nyaya yako inogona kungoreba iyi nyaya yanga iri diki stereki saka zvadaro kwavo munomuziva here mudaro mina ndipedzeseka nyaya yako hatida kutomboizwa yakwati aiwa hatida kuizwa ari kuti echi handitende ndatava kana ichiwana ndoona sababa wangu marespect andinovaita ndozvamunondiitai mafana ozi inini mutemo wangu raini rinonzi second half rakabva pakona kunobata kunzoko mufana wese ari muraini muno muraini mukubva pakona tine makora akawanda ndachena ndebva hapana anoziva mbama yangu komudhara anoiziva mudhara makamomamisazi ayo ndati hapana anoziva mbama yangu saka ndikuti ndimutorasa baba wangu parespect chero ndikafamba pana ndichikwidza so ndongonzi mazi yevagarabha nemadzimai ese handina munhu anamboti kuti handina munhu anoziva mbama yangu muraini iro ri kubva kunobatawo saka ndichiita kanchionondonasa baba wangu ndino respect kwangu mukuru kwandiri saka ndichiisa baba wangu ndiani kwe mudharo kule jones semuchivati kule jones tiri hapfana isisu ndosaka taiziva kuti kule jones vasati vaita zvavaita kuda zvekuti vanhu vako vashora vari vanhu vekuti kana pavaenda mabhawa ana skyline ana jamaica ini taisvika isisu tamusikazwa tichitoziva kuti madhara arimo kana painda achitoziva tore painda nanasikana jamaica ini yamava kuti holis ana fedi taipinda pamonana holis naana fedi naana queens garden nekuina thomas mapfumo naana mutuku vachirwa pungwe muine mabhurai manyama asi zvibhakera panapa zvaipisa ndaida shasha yainzi ndeyekumfa kuzinonzi norova madhara aita madzi nemupana siyaone ini ndaigona kusvika sondodira paindi wakusheka kudaiwa gadheni muye kana half 3 kuti pfa kuti munhu aita hasha vanhu votenderedza kuti mirai muone chotsva indaipisa kai inini ndakazopisa nemo 1 wokumufakosi iye airova yozvecho handikuye pamuholisi fesa airova muholisi kana mufedi fesa airova yei but ndakamukiya nehedhi mai ndaizomuuraya gogo airova taitosenzaa akauya akati indowekuti ropa chinotipindi kuchimuka panapa bhutsa akuti kugadzika naiko but musoro ndatozomuuraya nawo ndobva ati game kuna munhu
Azvizera umani. Madhara ndobva azobata kuti no. Vanhu vakanga vari pakudadadzika nemadhara amanje wozi madhara aiurira nefiyo. Saka mufakosi yakanga yakamaka nefiyo nenational. Ndakutaura yafanira mamusikazivi. National yainzi Harare mazuva. National ndiyo yakanga ichinzi Harare neHighfield. Saka madhara ekuno kuna Highfield vanga vakabatana mufakosi manje yakanga ichida kuchita mandimba imwe iyi. Saka paipa manje mufakosi yaida kudadzika nemadhara ainoama ekufiyo zikanzi mazi musiyamuke vadhense futi. Kana achine shuga ndobva amuka ndobva tada kutamba ndobva andisheka maoko zikanzi awa ndikiya. Saka kugara tese takumwa doro tese nemamadhara ekufiyoko naiye nevamwe vanhu takutomwa doro tese naiye futi chitotamba tese chitonyenga mabhepi ndobva tatokesha ndobva tatonakirwa nemufesi akanga abest friend yangu takuita chitotokiya vanhu mumabhawo. Saka maiti mabhebi kana maiti machukas? Machukas. Komahure maiti chi? Kudhara kwakune machukas. Komahure mawenchika. Ekudhara akanga akanaka because ekudhara kwaigona kukiya kana chanyo Wanga makuita basa unorova vanhu mabhawa. Zvanga taiti tikadenhwa manje. Unoziva kudhara skiri yanga iri kudhara yanga isingaiteka. Kudhara kwaikuine mbiri. Anoziva? Yefight. Kozoita mbiri yekunyenga vakadzi vakanaka. Ndo zvachiri kudhara. Zvange zvine mari mukati here? Aiwa, needucation manje. Unoziva inotena zvinhu zvakawanda. It's like these days. Hakusina munhu achaita zvemagirlfriend. Wakuenda kunomwohwa wako chete. Wozonzwa kuti magirlfriend haana basa vanhu vanokupedzera mari kana kupa zvirwere. Andikawani. Pokozoti two fight chaiyo. Hakusina munhu achaita. Pane nyaya ndanyeberwa ndanzi nini? Hatitenge koti. Every day ndinohodha paAmerica. Tori nemacucumbers arimo. Kunyemberi. Unohodha pangu maperishables. Ndichisiya chi? Hanzi unohodha maperishables. Ndichisiya. Wosiya mari isina change. Yekuti ndakupota torawo mari. But ndoda kuziva kuti vanhu vazokunganira kudai ndine kakusumudzoka. Kana ukanandipfuura soshedza mudhara wokoti. Kuti Mwari aramba achikomberedza munhu akakusumudza. Ngurozi yako inokuzama wakabhuruka. Wozuri kukangana munhu akakusumudza. Kuti uye zvauri unganira. Shedza kuti mudhara wakuno bhozi pamwe ngurozi yakatsama kuti Jamani. Zita rekuti 10 million ka. Harisi zita diki ukanzi 10 million. Waramvunwa ndiani iye? Ndinenda tobhiga zvisingaite. Ari ndinda karipidza musiko. 10 million izvo. Muyebe. Koma ndakapinda musika ndichibva kuparavhini ndatorwa madrum paya ndakusvika nekusvika booster straight. Vanhu vakachamisa kuti munhu akuene boost nje kwawota kudai mari inesa musika ndiani kuye. Asimba vhezi kanzi ane 10 million. Aitorwa fere ainzi maguru. But 10 million? Ndambobvunza. Ameno karuma kana kambonzwa. Taura izvi. Ameno kana kari kechokwadi mondipindurawo muti ndiri connecta. Hanzi makambobata Uruwork muri pauchaya hwenyu. Izvi kunyeperwa. Nana Ningi, nana Dedi. Nani? Na Dedi, na Widzi. Widzi akamfana kake. Widzi Dedi. Muna first. Aiwa kunyeperwa. Ndichandakaita pobwero wangu. Ndakarwa broko gogo. Broko chisho. Broko chai. Oh, mairo. Mauro broko chete. Asina asikarere kunoko. Wozi kudhara kwacho kwakuine kwenzi side ine pabroko. Yakanga African side kunana mbari musika kunoko. Chete zvakanga ndimabhasi. Yakanga iri First Street. Mairowana na Tete. Ndakarowa na Captain. Zoom Captain. Right. Ndikarowa na Gifi mfana William Tetkoyo. Ndikarowa na mkoma wa Chamera. Tendai. Pane mwacho mudikika. Pana Tendai ndio baba Tandi. Aiwa yakasofa. Ndikarowa na William Busani. Uyoku aiwa William unana vito. Mwakuta zimota ndikarowa na Theodore na Mwamuka. Ndikazorowa na Theodore futi fakuzini kufiyo. Niwamukuganiro. Nimukumon president. Kodedero bro. Vasikaro broka ndiye Uruwork sasa ura Uruwork.
zava mamete muchirungu taibona kuti rodhi ichifamba zvezvi robot ikamira kuti speak pepe pana speak pepe tine problem yesikatiri raita parafini shamwari mbobva ipapo raita parafini ibva ipapo shamwari pamarovhi pepe pana speak pepe patoti pasi ndopatati tikamira kudai une newspaper rako waigona kuti bhegi rine mari akadai so waigona newspaper wavhura kudai famba rumene ubva kuti bhegi unopamba kuti gete kwama kwaoikefuti kuti gete iye pepa ubva uri petapeta kudai tovatanzika masipototi pe unozomara manosvika pamusoro petoilet mamedhi muchaichaio varungu vachiri varungu chaichaio ana bob wilson aifema nenhiki nemushini panapa achifamba akadaizo aine mari inenge yakaimba kwete vanhu vati european side kana ukaenda kukoti kare inodhisha wainzi side a iyo apa panapa pane vaivera vanhu vatema vaitongerwa mumbare majestrat nekekoti vairera varungu vairerwa rotono aiwa mira tikumbotaura nyaya yebroko kashambai timbotaura nyaya yebroko makambotongwa imi inini ndakabatwa usaiti nechirema chanzi kileni murungu aidzani kileni makabatwa nechirema zvazvo zvaita sei ndakatotongwa namejasi chirema chanzi o chianjiri chirema makapiwa aitonga pazotonzo murungu ainge achirema ainzi kileni aizi kileni saka makapiwa makore kana kuti mamanzi ndakarova remind 9 months abva ndazobuda but complainant akanga ari kusweden okay akatozodzoka makabuda nesco here handa asikagare pamberi yaigara matown maflaska ana hamilton ndimbaisa mabhatyi mutaxi muchifamba iwe ininika ndabva mukudaro ndakazotora mufana ainzi hepimo chingoma hepimo akapinda futi jeti indakamupinza najerad womuna festival aivanumufana wagoti aiwa jerad kwana chobo fana chobo ndindakavazowapinza mubviri vaya emuona nevikini vaya tikange takugara mutauni maflat tikoko atogara maflat uchivadyisa mari yenyeye kuti makarova izheti renyu kwekukwira mataxi maimbosviitireko madharemi mana pfumo mataxi yakanga iri mari inenge yakawanda saka nemaondero akanga aita mari mazuva akanga ari mumashure asiri western yakutedzera western mazuva emashure wayaya anga ari mazuva ekuti waiti ukabata mari waidya isingaperi yakawandisa saka bhutsu yagonofamba iri mutaxi bhatiriinotaxi iori mumataxi bhutsu chaichaipamba rimwe taxi bhachi yakumwe mutaxi iori mune mutaxi uchienda wosvika kana paskyline pepe taxi yako ichosvika bhachi iri mutaxi yemashure bhutsu iri mutaxi yemashure mataxi osikumira nebhutsu yobva yamira parutivi upfeka bhutsu wakutanga kuno mwadoro wotora bhachi kune mwe taxi wamwadoro wapa mari skyline ndobva aita mbiri manje kumarokesheni akasiyana kuti akaona mapesa akasikaresora panhara aitevavo apa yakanga iri nhau yekuti nyaya yake inesa kuti kudhara mbiri yake keriko ndeyasikana wozi kusikana kwakudhara ko vasikana vamazuva ano vaita sei inda vamazuva ano akati munhu vakuita sei vada mari havadi munhu vada mari vakudhara vaida munhu vemazuva ano vasosanipera agonyepera kukuchetera agonyepera kuita zvinhu zvemaka achinyepa yeri mari ari kutsvaga pauri ko fashoni chaiyo chaiyo makambopfeka chiburuka mangwe nemarivoration nemaningaya kune vanhu vataiti mabharansi kuti vataiti mahati ataisikati mahati chaati yakuda manje taiti mabharansi nemashumana mashumana haana kupfeka hairi mashumana aipfeka bhutsu yainzi apachi
yanga yakaita sei Cowboy. yakanga isimbu yakaita fanga zvakanaka sei but iri flat majemikani kakadaiwo iri flat pasapo kasoro kana kadiki apashi negrasshopper nebhaka bhaka chii ibhutsi yanzi bhaka oh kwaiti apashi poti bhaka kobogard aiwa kwaiti apashi bhaka kozoya hashpa yakazoteera iyo yakazoteera iyo kwaiti apashi poti bhaka ana hashpapi nepresident zvakazoteera iyo coexquisite muchirwisi yai yakazoteera iyo oh But hombe bazoyo. mumbare munomu shumani mashumani akanga ari muhombe ndo mashumani akanga achibva achigara mutaundi maflats kozi maflats ka waigona kuti setakishopi fanaka vandazingida kugara naipona najerati maingoteera renti kurara kumwedzi masofa ainga arimo matv akanga arimo mubhedha aichidzwa makupesi zvese chii what everything chikafu naipiwa chenye kungobuda mowaridzwa maiswa machisi makowane everything zvese matv zvimo zvese hapanyine simo kana bhiya ringe ririmo kwamimi hamuna kupinda here sheti nablazi wangu posa nana joe madya samazisa blazi wangu da kumamisa after 50 mazuva iwayo posi ndakamuona achitamba nashow mutema chini vairoera show mutema njiri webhora webhora vairoera pamusika apa ende yanga iri best friend nani achiroera pamusika saka show yakazotiteera isisu ndobva aenda mutaundi ndobva azotora posi ndobva apinda mutaundi asi kuti vakanga vachifamba vatu nani nashow mutema chini saka show mutema njiri yanga iri tsotsi show mutema chiri aisecha zvikuti achford achford mamuziya chimutanda chimutanda nashow mutema chiri Agara munomera achiford akamufakosi unotaura zvekuti anesa unotaura zvinindandezakaini handisi mabhambi kai indindandezisa handisi mabhambi ko joe madya abatya uyu ari pezezvo akafa wacho akafa joe madya mutsvuku mukuru wacho mutsvuku ndo vaibata huruweki manje katsvuku kateteka ndo vaibata huruweki va aina mozi mabhaibhiri mozi mabhaibhiri joe madya 925 aigara muna 4th neuyu ainzi ndehwa futi aigara muna 32 ndehwa rezvikopiri matekwane akatozotanga kubata kiyo manje uyo asi kusecha anga asingagonowe ende akanga aitori bharanzi katsvuku aka kekuti baba mabhotosoro aka mabhamba ayo matsaga yaingori hehe so matsaga ayo kwana magreni magreni asi zvaana magreni ndezvamanje ko william busani osana haana kuita zvekusecha osana aindobata kuyo but kuyo yekupota touraya osana aitamba na charles disa wokwaifunda nechichagara muteksi chanza nekuchekuzvirenza kwake zvimiti muchiita nekuchikopichi frango ne charles disa nawilliam osana ndo vaitamba vari vatatu kuyo yanga iri kutoponda yakanga isire kutamba mutausi yaiwere koparisa furumagaba nemohoseri nemaindastri vozopedzisira kusaratoga nekuti saratoga mabhoys akazoma mutaundi na11 mushandira pamwe nesaratoga mushandira pamwe taisenza kuti sare kuti musodoko taiti kwamusodoko kana vanhu vachimwa mutaundi vaiti handi kwamusodoko vaikuti kwamusodoko nekuti vanhu ndokwa vaitamba zvingaiti kuchiwana nejames mumbi saka vaiti kwamusodoko kumusodoko ramiri nekutamba nesaratoga skyline yange ichinakidza asi yavanzinakidza masandi mabrai
ndiko akatangira nana Jamaica ini ndokuti akanga aine magarden bowers ane mukati futi anomwa mukati wanga arimo saka nyama inenge iri panze paine muchigocha Jamaica ini ndio hideout. inotenda kwamutare Hideout mutakosa. ukabva chibucha chechimwe chiri apa ichi uchienda ukadarika ukabvaruwa ndiyo yacho yakachinjwa Jamaica iniyo takatore mashure Jamaica kwenda kumarondera akanga ari mabrai Jamaica ndo mabhawa yawazenda masosaya airova mari yepamusoro asaiti e inokuti inesechera European site kwemamedhemu yanga vaine maforex saka masosaya airova mari hombe aya vaiwanzotapirwa skyline neJamaica ini mari vanenge vairova ihombe ko kuningi ku Playboy yakanga iri bhawa raingomwiwa zvaro asi vanhu vaida kuti Playboy yavharwa naso kunze kwaiti ndananga ari muridzi wePlayboy vaenda kuPlayboy yanga iri Job Kademu ko kuJobs maende kuchiri kuizwa neuyu aizariko aiwa lapo majaivha akaridza kuningi kuPlayboy apa mwangoita pano nepapo permanent munhu fanyana ndo akanga abva kuJobs ndopakazopinda majaibana kwaibona fanyana ko Queens ndananyanyoridza Queens Garden yakanga iri yagandanga mapfumo natupu ndomafira vanhu mapfumo natupu asi makamuziva muone matsaka first visit ona namone kusecha muQueens Garden vamusvikapidwa nematsaka waisecha waibuda usamari kana kwaroka mari nayo watorwa seginya mugarden iwe isaituma so uona so takagara panapa tichimwadoro tainyingwa akadzakanaka wanzwa tomutuma kuti enda unotora nyama apo unotenga nyama apo chienda unogocha akanogocha munhu akamubata ipaipa apo wobva auya chiti nende taizotosikosika kuti iwe shamani uri kuita seko mukadzi uri kunetsanesa right musiya gocha nyama tobva tangodira mbama pa tonogarapo mukadzi aigocha nyama ega uya naitotsenga nyama totamba mainakidza mugadheni kana dzakuenda kuma2 dzeusiku kwakuda kunodaiswa nekuti ndobhairowa gitarinenge watsva negandanga achiro kana matambiro acho uri shuman anga akaipa vashuman maitamba akateipa mashuman matambiro acho shuman namanenge riri kuri muri kuchitamba musaitobatipakuitamba kukutsvaga kuti iyo zonenge riri kuna iyoyi futi mashumani matambiro nyanga maita secha munhu aitaaaashumana kude wakatarisana mashuma kunzi kanjani ukazvachaziva kuti mushe chatotsva kudhara munhu akutorowa sheti kanjani ukazvakuti mushe America yeye chibovarora hwandi chete ndakazere nepano uye anozani mupana kamano kazeka panduko kuti kakachika chikoka unoziva manu kamani chachoka mbana ngane pressure mbona ngaite pressure yakaipa iyeyi isingaite mani chachoka aiwa pressure ngotapirwa chatengotapirwa apa achikodzimupana mano asenza Coca-Cola vanakanga kutsvaina mazhinji manje achitapirwe nechi style nestaira nyama ingodya achikodzimupana
kana wawachirwazo apana itapirwe manu angari mawani kamara kare ko mabhebhi manje ndapi mabhebhi chaiwo mabhebhi enyu ainetsa time yenyu yekunzi handitataura zvemashumani kada kunzwa mabhebhi yekunzi ningi naningi mabhebhi ainetsa kune 1 July hanzani July agara ndire bhebhi ranga rakanakero andakazipe ndazibata July makaribatira kupi manje July ndakaribatira ku wacha kunzi herandi kuna foto na 4th ukabva pambuya nekapa pambuya pashapi nekapa wepaposi sambuya ka wokwidza wakudai so uchida kuenda kuisaizerandi wana kubatira kuherandi sanjiri heavy chapse choti maiti mukapindamo hembe dzinochinja makala sochinja makala hembe nemadisco light chero akapfeka jangi yaita fanaka makapfeka zvakanaka mesimu batukazomona kwakuseni wazona kuti chipoko ichi imo makarohwa negasi manje imo mune malaitsi aye manje waita fanaka nhonga tsoni batukusutasa manje waizona kuti chipoko ichi merandi kokunoku kumaraini kunoku hakuna mabhebhi akambonetsa mumbari medu wani chete chete ndi akanga achioneka aizaniko umayone 2 azadzi yazanda aigara kumaflatso aizaniko neuyu ndi akambonetsa uyo amai mfana amai ake mazaya vainetsa namhlanga papi kaje kusaidi kwamai acho mukadzi yapakati kure zvinezasi ndo aimbonetsa mazaya saka mazita makangana emabhebhi ainetsa ainzi mashama ndi akanetsa ya tichiri kumabhebhi ka pane kamwe kabhebhi kakambonetsa munokaziya kainzani mungatatsokaziya pamweni katambudzani kana nemashumani chii zvese bhegi ani bhegi kapeki chipoko yapeki ndakaenzwa but peki munhu akanga asikatambire kumarokesheni kapeki munhu aitambira vana peki vaya nyaya dzavo vakanga vari vanhu vaimwira machigowanyika ndekupi kwachigowanyika St. Mary's chigowanyika yemudenga ye yaine mbavha dzekukunda national kana kukwese machigowanyika wanga wasvika 7 St. Mary's machigowanyika kana nanhasi kwamachigowanyika watatungulofa machigowanyika ndomwamwana peki saka pegi anga asiriwe but anga sakagara kwaifridzi here munhu aiwa pegi aitomwa machigowanyika but pegi aitumwa nembavha zvezvekuti akakuona iwane kubhaiza wonena nekuti afanaka kuita zelavu manje wobva abuda newe iwewe wonouraiwa woturwa zvinhu zvese ko iye kuzoti azoita chipoko manje vanhu vaiurayisa ivava kuzi akanga aitori nemweya wakaipa uchina siriki pegi machigowanyika but pana blazo muna second kakambobatwa asi bhuke akambobatwa napegi kupi masendra ino pegi aenda aiti vakabva machigowanyika vaenda kumasendra ndokandotaura kwaambuya abhawu ikoko vaione shabhini ngamazaya osisi pano ambuya abhawu kana nhasi shabhini iri kuambuya abhawu vaosisi vasaita ndanasiriko ndiye semwana here aiti vanhu vaimukira vari kumakuva ndiye pegi ndipegi kana kumisa mota aimisa wotomutakura saka ndo hwani chipoko chine mbiri ndiye hwani chipoko chine mbiri yepegi asi pegi aimwa mandikutaura emumu ainwe chii pegi ainwa chibuku makaso kana pegi aimwa makaso kwemima ainwe inde amwa black label ko vamwe vainwa mabrandi ndepi brandi ranga rimo popular that day mazaya brandi yataimwa isusu yakanga ine mbiri kare kare yataimwa taimwa yavaiti pane yataimwa isi taimwa iyi brandi yagara sereka iyi vat 69 ndeyataimwa isisi kosi taitiri matsotsi tairova inonzi vat 69 chipfupiso chakangofuta sisikati pa chakamfupuka svika chipfeka muromo kuno
VAT 69 kurova zvenyu yanzi VAT hachine kufa VAT 69 because semasociety kaita matuka tandichitenga ende VAT 69 chakasikaona kumabhotosoro ese yaitengwa mutaundi saka isemwa mumabhawa emutaundi majaya yaiwerimo VAT 69 ko bushad munoiziva bushad bushad takaimwa but isisi takasingaidi bushad because taida VAT 69 because VAT 69 ka yaidhura asi action yekutsvaga mari yakanga iright ana bushad dzaa dzakachipa majeka dzairemera kuti afanira kamadhiramu sokatakura dhiramu manje inda dzaidhaka nekuti matsotsa hamo hwao unoremera afanira zvekuremera miri matsotsa ada hwao unodhaka ka usingaremerwi fanike sedhiramu manje unobatikidzwa paposition ngodhaka unengoita vaisuro ikazvinyoronyoro zvakafanana nhasi vaisuro iri right ukashaya vaisuro rachatewa ndo mabrandi akanaka iyo nguva yazvino ukashaya vaisuro rachatewa kwapana vari kunwa kazedha munovati china kazedha akakumwa nekerekenge petrol yakabatirwa moto zvichireve chizvo yakabatirwa moto unoziva unopesa vanhu maauta kaika ukakamwakaka chikafu chikashota mukati mehura muememo kanopisa kupisa kandikutaraka kushura iwe hura hwakanga uri normal saka uchatanga kuti pota uchingodzwa mudumbu musina munyatiso mukati memakashurwa hura kuitwa tumaronda tuyotuyotu saka unoziva kushurwa kwehura mukati memudumbu ka kwasiyana neronda repanze unokumudza kurwa nemibhorepora saka maronda emuhura aya haakurumidze kupora ndopaona kuchituka chika chikafu choka maronda anodzimbuka wotanga kudzwa mudumbu pekana komwa zvimwe zvisina munyati unongodzwa mudumbu so kumwa iko kaini kuti kane kanoshura chihura mukati iwe ufunga kuti mudumbu aya wakatoshurwa hura nekaini kuti kanopisa saka kobanwa akatodiwa kai sakatoipa kobrongo bhorongo iyi yakanaka but inoudza mazina hakwenya akaona kakudhara mudhara enyana aora mati munyatsaona angoaora nekuti angoora kukodzera mazina kudaro makambonwa akaimburongo ndakakarowa zvangu asati kane kahwake kumwe wakashama kudira wakashama ukadira direct nemazina abva kahwake kumwe wakashama wadira parimi kakadi asi matsotsi mazhinji akakusenzesa matsotsi akawandira motikari kurova marobhari nechine kubvuta zvinhu muto nemota vancho vari kurova bhurongo iri matsotsi akawanda kuti hainetesa nemabhurongo aya amabharanzi aifudza mbudzi aya hakunye pakubatarisa padenga vaifudza mbudzi kuti zevapagamakomba makomba vakatanga kumudhava manje akabani musikana akanaka so anenge akufunga kuti manje aamuwaisi ati vaifudza mbudzi kumusha ndobva angotauraise ndobva apinda kukombi nokufunga kuti vasikana anenge achipinda kukombi nokudora vasikana anenge afunga kuti muwaisi vaifudza mbudzi avo kumusha uko handiti havasi mawaisi vaifudza mbudzi avo chena akanotora muzukuru wake kumusha uko ane license ndobva amuwanisa basa kumakombi saka kumakombi kunowanda vakadzi right anenge achitapirwa nevakadzi vakadzi vari munhu wemuharare saka masikiri akadzi muno muharare nekuti vakadzi vanobhaisikawo nechi nemotikari injini manje saka mukadzi anenge akutaura nemuzukuru wajena manje ka wozi mukadzi abhaisikawo neinjini uyu muzukuru wajena une injini yakabata manje akaona bhisikuita bhebi nekudzere chiwaizika anenge atofunga kuti amuweziseri manje vataifudza mbudzi vatsaga vatofudza mbudzi vaifudza mbudzi avo inemogarapo chena anozitenwirire vaifudza mbudzi kuzevha vavakomba asi nyaya yekuti anenge anyengo asikada muno manje nekombi injini yemotikari yemanje unouraiwana majeka anenge afunga ati amuwaizistereki so
zvakanyanya pozoti mahwa kumwa mazuva anaya ekuti unoziva munhu unongopinda pesi chimwa aine bhebhi rere wozotora mota akupinda nebhebhi wofunga kuti amwa iso aiwa aibvudza mbudzi avo musha obva watorwa nachenebvudza mbudzi ende futi ka alright tiri pamavanhu emakomba kokwanana mageto amunoziva imini chaiwo chaiwo marokesheni chaiwo noti kumaprazu muzimbabwe muno ari akafanana marokesheni muzimbabwe muno murodhizha yedu yemurodhizha marokesheni maharare muno harare hapana pasikaziye taurai kuti kune mbare chichi kune mbare mufakosi kwese hapana kwasikaziye haifiridzi hapana kwasikaziye mabhuku hapana kwasikaziye chero chenda marokesheni micheguru chemo ko kuglenview ko nekwana kuwadzana hasi mapuraseri ndara hasi mapuraseri ayo kupi kwanana warren park aya akanga ari mapurasi but nekuda kokuti vanhu vane mari dzavo vakuda nzvimbo dzine mhepo yakanaka ndokwavakuenda nematsotso futi ane mari dzavo aya ndokwavakuda saka ndo vanobva vaenda kumapurasi vane mari dzavo dzakanaka vakuenda kune mhepo yakanaka nematsotso futi ane mari dzavo ndokwavakunogara futi kunana grenziwarinopakana ozanoziva kuti iwo minox unomuziva saka iye akatsvaga mari yake unogona kuzopa information yekuti uyo aende kubasa lofunga madhiri akati saka anonosadza kunogara kuri ikoko kana kwada kuti asa kubvira yenhasiso nyaya dzamunhu dzakawanda dzematsotso ari kubata kwakawandisa vari kuona kunana warren park kudiro kupi vamunhu vanyaya dzakawanda dzese havasi kuwanika maloko muno iyo warren park patso warren park yari plus kambuzi manga yari plus kambuzi manga yari yanhingi yajohn award vaikanywa zvichina makomba unoona gwenbo aya ndopaikanywa zvichina kusari kwane rope yoita warren park yanga iri pasi yachigarira ichinosvika kuwarren park d iyo grenora yanga iri yabhakaza nhasi dzimba dziripo paya pane education paya pane hospital paya vakavakabhakaza kweo maofisi ari paya dzimba dzabhakaza kwanzi bhakaza kwekwe ini ndakakura muine vaiti majubek new line nenational union kana apa kubvira muna facebook dzimba dzedzirapa taitambira ground rebhora paine uswa apa chitamba bhora apa pano kubvira pana facebook kudaiwo imba dzapa opasitaitamba bhora apa takatachiground so apa panapa wozapera pana fest kubva pana fest kuya kuno uku kwese mitapa idzadziri kwese apa ine mitapa takatachiground chebhora chitamba neanatiki uyo aigara panekizo apa faraniyewo karato black belt aigara panaita tichava nanatiki vayo aigara apa faraniya aive karati airowa nekarati ndiye the first black kuita karati muno iri nyika yarudisha faraniya hapana singaziye akazonorowa nekikini mukarati kumaflats uyo akanga akamaire vakarowana nekarati kumafurasi achibva amurova achimukurira ndobva amuranzika ndobva amusungirira ndobva amubatidza aini oni kumagetsi ndobva amuainawo faraniyo aigara apa ipapapa pana apa pa54 panext pawedzera akanga aine madisco futi vanga zvauriwo but iye akasa madisco akanga ari maredhi akudhara ainzi matembesi super 80 nema super 100 nechi madisco ake ndindeoparata musodhati umu ndina tiki umu vanhu vachizara musodhati umu ndinatioparata faraniyo ndindeusodhati umu saka wanga wakaipa kateni ndaitooparata umu saka mbaenda kunotaura zvechikriminari ndakatanga ndichitooparata umu musodhati umu sezvakaita mine kusui ndaitosvika ndichitooparata maconcept ane masuper 8 ane masuper 100 umu sodhati vanhu vachizara umu
neredio zvafananiyo aitotaura kuti nekuti mufanhako yebest friend yangu Tiki saka taioperana Tiki musoro wamapungo kuchine masuper 8 nemasuper 100 aya ndobva tazochinja ndobva azotora yenzi tekiniki iye inenge tiri maPCC ndobva tavakuoperana tekiniki siye imomu sarikana madisco aya anditauri kwezvemunomu nemunhu inini never mapfumo akabva pamarondera apa mapfumo aigara kumapurazi mapfumo ukasvika padombotombo apa woenda kunonzi kuchikomo ndaranoziva padombotombo iyi wodzika katara uchida woenda kunonzi kuchikomo ndokakakuenda mapfumo kupurazi kuchikomo kwekweyo vati kupurazi kwakuina mapfumo kwekweyo hakuchikira kuti munhu anga ari mumapurazi kuchikomo zvakangobvana namachesu manje mapfumo akatotorwa zimbe akatonaka machesu manje akatotorwa mapurazi chaivo mabharanzi chaichaiwo emabhambi chaichaiwo mapfumo aitorati machesu akatorwa mapurazi emabhambi chaichaiwo ematsaga chaichaiwo mapfumo kouri pamutukudzi anditi thank you uyu mapfumo pamusha pake ndepachihotapo but aigara neatete wake kuchikomo ndo pachihotapo uyu mfana wake anoroma konga nekeyboard mfana wa mfana wa Thomas arotungoma mutsvuku wacho ndeve pachihota asi vana kuti vaigara nambuya ako maroenda kuchikomo akatagara ambuya mapfumo chache kana zavatombotombo paipai katara kandaikaika vane kunoti kuchikomo kumarondera ndokaigara mapfumo naranzoti kumba kwaambuya amai vababa Andy Brown Andy Brown ndio pano pamberi kwavo kumberi kwaya hauna chaunontaura pamberi kwavo zvichaunontaura pamberi kwavo saka ukarati wewe wabva kumberi iwe indakakurira muna zibharazina ndati kubvira muna Facebook uona panapa papa sadzimba yemiti apa baba womufana vachitengesa mumahovhorosi vari keshazi mugozho baba mumwana achi mwana uyu baba wakatengesa mugozho baba wakachita uyu vaine mugozho so baba womufana asi vakazopedzera vamanija mahovhorosi baba wakatengesa mugozho pamahovhorosi uyu kana akasingazienda baba uyu ayokesha pamahovhorosi mugozho uyu handiti baba wangu inini baba wangu ndiye ayopainiya muno ndiye the first kuita imba pana baba wangu inini ko mdara jabi muna second umu mdara wangu ndiye the first kuita tanga kuita painia ndobva ndenda uyo wamuri kuti mashiri panaruka woku airport uyu munomutani mashiri munomutani uyo mashiri parentship urikuona pari kuroja uyu mufesa nemotikari wewe pana givi ndo paigara perenjizi sara kanonzi bhoki munenge taa kanonzi bhoira ozoita donot akatotamba nawo baba wacho achisenza kubhekara vaperenjiri kuhandisaranda mbekari 10 million apa parogara mudhara banda rubins pakagara baba uyu ari kutaura mubroadcast yanzanu patekariwo ari mwana mudiki agara patekariwo patekari agara pabanda ndokange ari zembe amayatsari mistress the first mistress patekariwo ari mubroadcast 10 million tokudaitama naapa 10 million komjara wana gota right komjara achafukidza aiwa zvawandisa komana one at a time zvatiriwe history yachafukidza mudhara wana goti uyu ndose muna mudhara wangu mudhara wangu mudhara uyu ndo mapaini acho ndandatora mudhara waminox mudhara wangu
ndemudhara wako iwe Aye wagara wangu akazoya. akazouya akaita zvaro akaita zvaro toto akatera mushonga Toto akashera. Isu takatangira chigara pari uko. kugara toto papeka pakapasa dzimba ina ndakazopa mudzigo rechidai dzimba dzaigumira tikangoti fambe pazasi patota pese panogara tichienda kuadzimba chaichechibanicho chaita matanga kokwakwara mamukanganwe nakwakwara ndakabata grade nabams wachinzwa namudhara bams pachirodzi apa ndobva ndazobva pachirodzi inini ndobva ndaenda pachitsere ndakuita grade 2 ndichinzi namisire sitora mabhuku nepenzura evana vechikoro ndiri grade 2 unoziva vana vaipuwa masendisendi nematika aya vaisiya pamatebhuruka pandaikorota mabhuku so ndaitora mari yechikanda momwe kuna misire so mari endesa pai apa parobrozimuka chiita tika tiki mari 2.5 cents chimwe koko kuyaita mari madheze mazuva ekoko nemapainzi aya zvaaisungirwa nemabhunishi koti kuibatayo vaenda kujera koti vaenda kujeri kubata koti vanhu vaimomasesa vaenda kujeri handazandisingazive dhara handazandisika vaenda kujeri vanhu vabata koti jeri waitodikana chimokotika ukaitengeserwa hani kutengeserwa chaite zveitsotsi wototora bhegi wezivhara zipi wotukumira mumba waenda kujeri kana mj kubatika ri papa kuenda kujeri iyo mj kubatika papa kuenda kujeri pane muna fesi pasina paya kodainde tsoka dzako kubatika mj ri papa kwe majoni my friend where did you get this bottle waenda kujeri samgaba right zvakanyanya kuti kuoma kaita upenyu ndokuti kushungurudza vanhu asi adhawaizika pafreedom tiri right but neeconomical wise manje zviri kushungurudza vanhu asi mukabase 100%. nekuti iye dai kuri kutati kuti ikonomi yedu yakazumudzika otherwise muzimbabwe munhu ese akaine freedom yake but nenyaya yekuti unoziva inflation zviri kukonzera kuti afanira zvinhu zvaka but nyaya iri kuti ndeyekuti mabhunda ari kuda nyika yavo but zviri kuitika ndechekuti yakarwawo nehondo inyika yakatorwa nevari but vachiri kuida varungu vari kuda nyika but nyika neayo vanhu kana hondo dzidzi kuti vanhu vaomeseiso inyaya yekuti varungu vari kuda nyika ndosaka vari kuda kuomesera vanhu saka yakarwa nanangoma aiwa satangwini iwe isive ziya nyika yako safarisisi takuregerera tomuregerera ka dhara jenda ari kutaura chokwadi muno mufirst politician joshua ngoma akatanga takunzwa kuti zvikufamba sei vanava akatanga ndijoshua ngoma first kutanga kuti akapinda nepazambia akati kana hatiti kuti nyika tiitore iye muzanupf yakaenda nepazambia but vanhu vakanga vari vatatu injini dzacho vakazoteera mushure joshua ngomo ndabaningi story naleopold takawira ndo vane 3 yakaezipura chete zanu mwenje zipura ndakuti minasoga leopold takawira joshua ngomo na ndabaningi story ndo vakatanga ichiri kunzi zipura saka nekuda kwokuti hondo yakada kuextendwa kuti nyika yeturwe fast vamwe ndobva vabva ndobva varona pamozambique ndobva vakundoenda kuzanupf savanhu vakanga vabata nezecooperative
PF yakazitwa kana vaita unit. PF yakazetwa na no ZANU PF yakazoenda kuMozambique. ZANU ingeri ZANU. Aiwa, usikunzwisisa. Hanzi yakatanga iri zipura chete. Zapu chete. Inika ndiri munhu ane support zvakanyanya. Ndakuzokutaura chokwadi manje. ZANU kutizo PF. ZANU nazapu dzakasepa inonzi Florizi. Buya nanda. Vakabuda ZANU. Buya nanda. Vakazita unit Iwe chitera. Vamunoti mbuya nanda. Chacha mbuya nanda. Mudzimu wenyika wakaita kuti hondo irigwiwe. Vanhu vakaenda pasikire iyoro vanhu vatatu. Joshua Ngombo. Ndipo takawira na ndamaningi story. Ndo vakaenda pane mudzimu. Buya nanda. Kuti todiko tatambura nyika takutora vakazi nemudzimu. Ndakupai tsvimbo iyi. Tsvimbo yandakupai nyika munotora. Hazvina mbosati makore mangani. Tsvimbo yandakupai. Vari chinhu wani. Vazindo. Ndipo takawira ndamaningi naJoshua. Tsvimbo yanda pamudzimu buya nanda. Ndakupai tsvimbo nyika munotora ndakata makore akadini. Ndokubvapuwa tsvimbo ndokutanga kuenda muhondo dzekunoitewa. Kuzopesana kwako katsaturana kuwanga kutsaturana ipapo kupesana kukutsaturana mwangu dai nekuku mwangu dai nekuku. Kana nanhasi sokuti zvive zvinokomerei maningi. Ndauda kutaura secret yepolitics yakadzipa. Wanzwa? Tsvimbo yamakanotora kusvikiro. Nyika makatora makadzokera here sekupuhwa kwamakatora muri vatatu kuti tadzoka netsvimbo yenyika takatora. Svikiro rakapa tsvimbo iyi. Ndakutaura politics yakadhiba manje. Sorry, handikudi ngonyaya politics. Msamdeni. Maenda pasvikiro muri vatatu muzvitsvimbo nyika munotora. Mapedza mazochinjana uyakuti ndakati uyakuti ndakati. Madzokera here kutsvimbo kuti takatora. Netsvimbo muri vatatu zvamakapuhwa tsvimbo iyo. Ndakutaura politics vakapuhwa tsvimbo kunyika munotora pasikiro mbuya nanda. Vakaita pasikiro vari vatatu. Ndipo takaona ndamaningisa naJoshua Ngombo. Vakazi kukupai tsvimbo yenyika munotora zvamasoti makore mangani. Chaminuka pai akaurayiwa. Papai vanhu vakaita kusikiro vatatu. Saka vakaona makore mangani. Tsvimbo yenda What is she? Chaminuka yabayira pfumo pasizo. Ubva chamirova. Iweka. Bvunza bdara 10 million. Nae. Chaminuka yagara pamusoro kutanga kutonga agara papo. Akaona kuti zvanetsa ngonhonga ivhuso mwaya dzatu nyinji. Ndizvo here mudari. zvaari kutaura kuti Chaminuka kwakabvira kuine vainzi Anachaka. Mudzimu uyu wakasvika uchibata Ndarajena kuti Joshua Ngoma azotanga kuita politics se-first person haisi mhosva yake. Kwakatanga Chaka kubatwa nemudzimu ari mberi wenyika. Ndobva kwazoya Chaminuka uri mudzimu wenyika. Okuroerwa pari Mwari akati Joshua ndopakabva azotanga mondoro kutendeuka kuti ndakuda kuti nditore nyika. Asi mudzimu wakasvikira kumanderere. Chaka naChaminuka ari manderere. Ndopakasvika mudzimu pai. Komzilikazi nalo Bengula. Vese manderere ndokasvikira mudzimu. But iwe Chaminuka yagara muchitungwiza. Akanga ari muchitungwiza Chaminuka. ndiani mondoro yese. Chitungwiza kana kuti kwaseke. Ayo seke nemondoro yese. Saka wainzwa ichinzi harava. Harava yakabva muna Chaminuka mukura Chaminuka. Wakatobva kuna anani. Chaka nanalo Bengula. Anachaka vese. Chaka ndiyo kuti vakafamba vake bvati vasikana vakanaka mugomba vari vapenyu. Obva warara utanga kushima vari vapenyu. Manje mukaka aitotyisa mune vese. Chaminuka akazonzi harava. Akanzikana Nenyaya yekuti akanga abata kuno kumashona. mwana musikana. Mudzimu wakasvikira kumashona. Ndobva wasvika uchiti nonzi Chaminuka. Hauna kuda kutaura kuti nonzi Bengula. Saka yakanzi harava zvinoreva mashona. Maita boy. Harava zvinoreva mashona. Kana ukanzwa munhu achiti muzane nhamo. Munobika bika renyu. Paya panonzi shumba dzine